Madoka chere mabuja tauya nonhaudzo zuwa rwechipiri mwedzi uno waGumiguru. Wachamisa waita shanduko yawanga wari kuunza yawaita mudare rawo. Dare rewatungamiri weMDC raingidziwa nevanhu vanosanganisira ana Ostalos Sibanda, Promise Mukwananzi, Cecilia Chimbiri, Fortune Molokele nevamwewo. Vazhinji varinga izvi vakati zvinhu zvakanaka nekuti zvinoita kuti basa husimukire nekuti vazhinji vaisiwawo ndochidiki pamberi. Tinozvikudza izvi. Hurumende yeZimbabwe yatambira tumushonga tudziwa mupengo tunosvika zviuru 743 tunobva kuSinopharm iri pasi Covax. Covax mubatanidzo wenyika dzopasi rese wakabatana kuti wagoite kuti tumushonga tudziwa mupengo huboyeke kwese kwese. Toramba tichitenda izvi, tandonyepiwa kuti tapuwa pachena, heno kuti tichagobhadharisiwa chere kana kuti mahara. Ticharamba hedu tichigoringa kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Kuna wagari vanosvika 20 wokupenhalonga, wanzi wakasungiwa nozuro manhoko. Kwai wagosungiwa kuti waenda kohwisana nomashurugwi anga ari kuuya koda kucherachera nzvimbo yawagere. Kwai mashurugwi anga ari kuda kucherachera goridhe mupenhalongamo, zvaita kuti vanhu wari wagari womupenhalonga wahwisane nawo. Kwai kuhwisana kwaita kumapurisa abva andoya kwakukumba wagariwo, mashurugwi wakasiyiwa. Heno mabi angu kuti zvichapera sei, ticharamba takaringa, asi magweta kwai atoenda komira kuti waunoti watakaniwe vanhu wa. Tindori munyaya dzozvichehwazvi, kuna vamwe wagari wokumberengwa waenda kuSea Mine pamugodhi kuti vaende koita zvokuratidzira ikweyo, wachida kuti wabhadharwe mari dzawo neinonzi Saturn International Investments. Kwai wagari wanga wari vamwe vanhu vaisenza pamugodhiyu, zvokuti watotodeedzera kuti waive nomugodhiyu waive nomamiriyoni awo avanga waribe kuvabhadhara. Ticharamba hedu takaringa iko zvinenge zviri kuenda kuti zvichaperera kupi. Kwai kuno masangano akazvimira egani kubulawayo wakaita musangano noZEC wakagoreketa iwo kuti vanhu vazhinji vari kutadzisiwa kuenda kovhota kana kunyoresa kuenda kovhota nokuda kwokuti vari kupuwa zvitupa. Wagoreketa iwo kuti mumatebelere ndinyaya yegukura hundi kwakaita vanhu vazhinji waribe kana mapepa kusvika naNyasi, nowapwere wavo waribe mapepa opo kare kusvikira naNyasi, zvokutoti hurumende iri kurega kunhadzisa nyaya iyi ichiri padyo. Uko munyaya dzokunyoresa vanhudzi, bazi rinonyoresa vanhu rohurumende raita kuita kuwandirwa nevanhu Nyasi. Vanhu vangu vakaita kunga nyuchi. Kwai ipapo pamuzinda wawopo paHarare Agricultural Show zvatofadza kuti vazhinji vangu vachida kuti wapuwe zvitupa pabodzipo nogonyoresa mapepa okuzvohwa kwawapwere. Tinotenda vanhu vaenda tichiti rambai makadzvanya muchienda ikweyo, peno mungandokundewo mukapuwa zvitupa zvenyuzvo somadira muri kuzviita. Kuna mumwe murayiridzi anonzi Messi Mujikiwa, kwai aendesa hurumende kumatariro dzimhosva, achinyanya kuendesa gurukota rezveutano ari mutevedzeri wemutungamiri wenyika Chiwenga. Agoti iye vanhu vanofanira kumanikidziwa kubayiwa kamushonga kodziwa mupengo. Heno mabi angu kuti achaikunda chere, ticharamba hedu takaringa kuti inenge ichiperera kupi, tichigokunyepa ipo inenge yapererapo. Bhangi ronyika ratiro rikuda kugoita kuti riite bau rokunhadzirisa kupedzesa kubhadhara makambani mari yokunze kwenyika yawakagopuwa. Takagonyepa izviya kuti zvawanga wamboreketa zvokuti mwedzi wapfuura yundo wachapedza zvakakoneka. Heno mabi angu kuti zvichakundika chere rwendo huno chedu kundoringa tichigokunyepa ipo zvinenge zvaitikapo. Tiri kufara kuti kune mumwe wedu anoita zvokusona mbasha anonzi Ishmael Tsakatsa aenda kuFrance Fashion Week. Toramba tichimutenda kuti kupari Fashion Week kwai ari kuita zvisvinu kunoendiwa nevanhu vanenge vachizikana pasi rese kuti vanokona. Ukatoona anenge aenda uku, aiwa anotoda kutoroherwa manja zvisvinu. Toramba tichimushuvira tuzvinu ikweyo. Tiri kufarapo kare kuti mumwe anotamba nhabvu anonzi Teenage Hadebe kwai agoisiwa muchikwata chosvondo rino pavanhu vese vanga vari kutamba muUnited States of America. Toramba tichizvitenda izvi tichiti ngaaenderere mberi agoramba achiita kubanha bhora kusvinu.
muChiBuku Super Cup Nyasi Dynamos yaja ZPC Kariba nezvibodzwa zviviri, Cranbourne Bullets Kajao Black Rhinos nezvibodzwa zviviri kuchibodzi. FC Platinum noTriangle United dzaita kumangange palibe yagwisiwa. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa kwatangiwa yavari kutenza kuti vhuma vaccination weekend yokureketa kuti vanhu vanokwanisa kuenda kobayiwa kamushonga kodzihwa mupengo pakati panopera svondo kwaiyo vari kuita izvi kuti zviite kuingidzira vanhu nokuti vari kuda kuti vanhu vazhinji vabayiwe kamushonga kodzihwa mupengo. Tinotenda hurumende iyi. kuEswatini kwaita vanhu zviuru nezviuru waita kuenda kumuzinda weUnited States of America wakabata gwaro rokuda kuti Eswatini isiwe pasiposhamu. Vanhu vari kuda kuti America ipindirewo mukuti kodzero dzevanhu dziboeke dzizikane dziremekedziwe pokare nehurumende yeEswatini. Heno kuti zvichabudirira chere chedu kundolinga tichigokunyepa iyi. Ichokwadi kuti ukadenha vanhu vanoitawo zvavanogona kundoitawo. Ipapa Britain yakuchionesiwa chitsvuku noIndia nokutoti India yaramba kujairiwa ikagotiyo yakubenhutsawo pokare zvakaisiwawo zvirango noBritain iyo yakuisawo. Vanokutekaira kubva kuBritain wakutodawo mazuva 10 okugara mugarandega wachiongororwa kuti vano chirwere chodzihwa mupengo chere kana kuti waribe. Zviribe nokuti wakabayiwa chere kana kuti waribe kubayiwa. Ichokwadi daiwo Britain wafunda kwazviri. Mashura aribe kumbooneka pasi pano kwaita mumwe murume akange avhiyiwa mudumbu nowana chiremba nokuti maihwadza agoboeka muchibuda zvinotopfuura kirogiramu ribodzi zvinosanganisira zvipikiri pabodzipo nomapanga nezvimwe zvakawanda zvimasimbi zvaboeka mudumbu machemu. Heno mabi yangu kuti zvakamboita sei vanhu vanoita zvakadari. Ticharamba hedu takaringa. Munyaya yekugumisira yanyasi kuna vamwe vatsano vanonzi Mimo Lucano wokuRice kuItaly wanga wambori mutungamiri weguta wapuwa makore 13 okugara mujere kwaye nokuti wakagobatsira vanhu vaibva kuAfrica kuti vapinde munyikamo zvisiri pamutemo. Vanhu vaibva kuAfrica vamwe vaiuya kopotera nezvakasiyana kwaye aivabatsira zvakanyanya. Toramba tichiti dai takanoha aburitsiwa mujeremo nokuti imhosva kuti abatsira vanhu zvinofanira kuitika. Idi moyo chena wache wamuparira pari zvino asi tinomushuvira kusimba mujeremo. Tiri ipapo zvedu kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu MhanduWe WeNhau.